Right, paita update yekumbare Musika ndangondiwe nayo panapa iri zvinhu zviri kurongerwa vanhu vekumbare Musika nebato reZanupf iri rine zvinhu zvari kurongera vanhu vekumbare Musika panapa. It's a good news kune vamwe vanhu vane maonero akasiyanawo, kwozoitawo futi kune rimwe side reveruzhinji dzinenge bad news at the same time because zvazvekuita kakunyangwirana but at the end of the day hapana way out, ndo yega yatongonzira yatongopo, ndo zvinhu zvese zvakutongoitika ikokoko. That's the way to go. Vari kubuda panapa vari kuti we are putting in place sustainable infrastructure that will ensure orderliness where the traders will be able to pay their taxes. We are putting modern infrastructure 2 to 3 floors so that those who deal with hardware will have their floor, and those who deal with ICT equipment on different floor. We want infrastructure where it will be very difficult for the various traders to be unable to pay taxes and rates. We are moving on to orderly and properly managed system. We are all aware that Mbare traders market was generating millions. It's a huge economy, and we want infrastructure that is sustainable to climate change. Those akabuda zvitaurwa netimu ravo recabinet. That's honorable Garwe. Nomashoko akabuda ari kutaura ndo update yavainayo. Inopa makaona imwe nyaya yakabudiswa futi navamnangagwa vachitaura kuti it's now a state of disaster. Nyaya yakaitika kuMbare, saka tiri kuona kuti tine roko tichakwanisa kuti tinobatsira sei, tichange tichiita sei tichitotambanudza roko tichibatsirana nyaya dzekuMbare. Saka ndo zvatopo, ndo zvinhu zvakutaurika iko zvinezvi panyaya dzekuMbare, but tiri panyaya yekuMbare semu iyoyo. Vamwe vanhu havasi kuitambira zvakanaka, ndo chokwadi. Vamwe vari kuita kuitambira asi vazhinji havasi kuitambira zvakanaka. Ndiri kuona vari kubuda vari kuti there you go again, Idi Mnangagwa. Wakomana, the marketplace, without consulting the traders, the proposed designs may not serve the purpose. Who is going to service the lift? Is not mention the electricity, water, sanitary. Please consult the beneficiaries. Mango mashoko ari kutaurwa panapa kuti makutotanga totaura izvozvo munofanira kuti umbotaurawo nevanhu vacho veikoko, mabvunza kuti kana chinhu chacho chichange chakamira sei, kozi ndo vagara mubusiness ka chikazonyanyisa kuita futi world class or something like that. Unoziva kuti vanhu vanopedzera kutonge vakutya kunotenga koko kana kuti kunenge kwakudhura bosi pambotaura nyaya yemataxes futi kapa. Saka pakazovakwa chimwe chinhu chokuti chakanyanyisa kuti vanhu vanga vajaira kungonotenga zvimwe zviyazvo zveskillful zvokuti vanongosvika uchingonzi aiwa Mbare tinongochipisirana tichidai. So ndo zvimwe zvinhu zvekutaurika panapa kuti zvangononge zvakuzonda kungozonoita se kuzongononetsa. And ndiri kuona mumwe ari kuti and the clever bastard yet to bend down the market first before dreaming up all these changes. Surprising, the first thing this lot mentions is taxes. We have a regime that loves money so much that they are willing to beat it out of the poor traders at all costs. Ndo imwe nyaya iri papa, nyaya yematax. Vamwe vanhu havasi kunyatsoita se kutorwa nayo, kubatwa nayo zvakanaka. Mwari kuti don't know how many times or many stars of small scale businesses have said the same thing. The solution is to boost formal industries and reduce the junk which is these informal businesses. Pakashata. Saka unoona nyaya iyoyo vanhu havasi kunyatsobatwa nayo zvakanaka, but I think ndo zvinhu zvacho zvavakutogoda kungonoita this regime. I don't know kuti chii chichanyatsoitika. I don't even know kuti zvichanyatofamba sei. I don't even know kuti vachawina nyaya yacho ndevapi. Kuti vari kuti but mauda kutotishinga tomari toshoma tinenge tichiningina taizviziva takanzoti kuri kutorwa mari yakadai. So zvatoti aiwa tanga tiri aware of that money, saka takutoya tinogadzirisa tichigadzirisa kudaro vakuzoti takutotorawo mataxes. And tikada kuzotarisa mataxes acho akutotorwa vantoziva kuti it's a huge amount of money. Saka kutonzi panzi pavakwa futi paya hapatori kana nguva yakareba, because to them is now business. Tax ikangira yangotorwa chete, it's business kugovernment. That's all. Ndo nyaya iri panapa. Saka these guys vari kutry by all means kuti vaende kunotorawo mari vachisvisvinawo tumari tushoma kune tumangreen tupo tumusika ututu. Ndo nyaya iri kutaurika nevanhu panapa. Muri Zimbabwe ndangotidarike nepano ndichikuzivisai update. I don't know kuti imimi
muri kuionawo senyaya.